paka mazowe chako mazowe chiri kuti tani chepa mazowe mukoma KB chakamira chakadai so kune mukadzi angane murume wake kunzvimbo yeku Mount Darwin ndingangotekererekera kuri Shingeko wakoyo kweja nyaya yaitika kumazowe kunonzi kumanzowo vanoziva nzvimbo iri kumazowe inonzi kumazowo musi weTuesday pane mukomana anotove mwana wevamwe chairman munzvimbo okay akaenda ku Mount Darwin ndokunodanana nemukadzi wemunhu ane mwana komana wake mukadzi uyu ane 5 years mukadzi uyu ndokudanana nemuchinda uyu ndokubvatiza murume achibva aine mwana uyu ndobva kumukomana pamazowe pamanzowo mabesa bell Tuesday yes Tuesday nasi Friday Tuesday yadarika iyoyi ndo yakapindira akaenda ku Mount Darwin kunopfimba mukadzi wemunhu achibva adiwa yes achibva atorongedza zvese nemwana wacho ndobva atodzokera kumazowo akaenda kunoitei ku Mount Darwin mwana uyu so mukomana ndofunga agara achidanana nemukadzi okay saka pakunoenda panofunga angaenda kunotora mhuri yake iye ane mhuri here ana okay ndobva auya nemukadzi auya nemukadzi ndobva apinda naye padheni enandogara pamba pababa achisvika chipiri chitatu mwana womurume wewe wauya naye mukadzi uyoyo Sarai ndobva afa akafa nei kungofa atobuziro akafa nei so afa kudaro vanotaka kuchema mukadzi kwakubata foni manje kufonera murume kuti mwana wako aita sorry azisekese vavesavyo vati paakabva kuMount Darwin anga apa murume gupuro here anamba gupe kuti akutiza chako kukotiza pane umwe murume achienda kune umwe saka apa akafona zvikanzi mwana wako afa mwana wako zvikanzi mwana wangu wakatiza kaiwe mumba zvese nemwana wangu pana panga asingarwari taurai zvamakaita kureva kuti ima muna kutiza imimi zvamakabva panapa yanga iri dhiri remwana wangu rikuda kuuraya mwana wangu saka ndapedzisira nyaya iyi dakunzwa kuti kumazowe mwana uyu azokwanisa here kutorwa kuendeswa kumochari anga chiri mumba muri kuti mwanakomana uyu wekumanzowo kumazowe mwana wani mwana wachairman mudzimba mavanogaremo muka mwana uyu akanoba mukadzi wemunhu atori mwana wachairman so chairman vari kuti kudini zvawo maka inyaya yakaoma apo baba vemwana uyu wekuMount Darwin vachiri kuDarwin vari kuDarwin vari kungoti wangu haana kufa wangu mupenyu wakatiza nemwana wangu kuti munouraya mwana so pane mabvunzo yakawanda kana uchiroora unotaka kuita sei kuti uzive kuti mukadzi wandiri kutora uyu ndewangu ndega nokuti ndichabva kunoku kuHarare ndichinoroora kuEscotini ndinofanira kutora nguva yakaita sei kuti ndizive kuti mukadzi uyu ari singu haana umwe murume haana zvipande ndozomutora kuti ndizive kuti ari ega 1 2 kana ndauya naye aine mhuri yake ndofanira kuziva kusvika papi 3 kana auya aine mwana wainaye ndiani anondizivisa nezvemwana iyeye kuti ndifambe ndakasununguka nemukadzi wangu mwanakomana uyu paakapfimba nokutora mudzimai ane mwana akanzi kudini ndo mukana watisati wana wekutora nemukomana uyu kuti iwewe paukapfimba mukadzi uyu akakudza ndiri murume here ndiri musikana here takasiyana here nokuti kuzoya naye kureva kudanana akabvumwa 0713-938-538 bozho iwe sando dzako kuti pori kiti bvo vakomana vari kushayiwa vasikana here mfana wekumazowe anoda kupfapfaidzwa uyo ndinonzi Malvin kana kuti baba Tinono paNotoni ko kana mukomana uyu akaudzwa nemudzimai wekuMount Darwin kuti handina murume ndakarambana naye ubva akanda zvake shoko pane mhosva here takambouya pa illegal advisor pana pakatora nyaya kuti kusaziva haisi defense shoko rinogara rakaribata iroro apa anenge ane mhosva ndiani ati mudzimai ndiani anenge akanyepa papa chakurudzo ndedzako maishila kuguruwe kwachikokonya kuri seiko nhasi ndozoti makachibata kachimuti kuti dzvi paita munango pantedwe
kiki kuseka kope WhatsApp mfana uyo anoda ine munzwa bhozho ndinonzi takudzwa mugwagwa pamashavave shamwine akomana vanhu tinokanda mashoko vese tisingazive zviripo kiki mufana uyu anoda ine munzwa bhozho ndinonzi takudzwa mugwagwa pamashavave pane meseji iri panapa inogona kuvharisa maitrishi rega titange tatora kapa runhare tichimirira karashewo chauke iwe muteereri anambunzira ati anonzani aiwa vanombotaura vangotanga nokutsudzura chete utembe upo katanga uchikuri pa WhatsApp. So pane meseji iri kubva kuna maitrish okay maitrish okay hanzi ndinenge ndadiwa ndinoenda zvekuti ndine murume ndezvimwe ndinenge ndadiwa ndinoenda kwandadiwa zvokuti ndine murume ndezvimwe uko anga ari murume asi asingadiwi ozoenda kwadiwa meseji yakuti ndinenge ndadiwa ndinoenda zvekuti ndine murume ndezvimwe ndimaitrish madzimai saka uniko chinzero mudzimai wapi